Zvandaona kunaka kwaJesu, muchandidini? Ah, muchandigona, ndasunungurwa, rega ndifare. Zvandaona kunaka kwaJesu, muchandidini? Ah, muchandigona, ndasunungurwa, rega ndifare. Nyasha dzakandiwana, ndasunungurwa, rega ndifare. Ah, muchandigona, ndasunungurwa, rega ndifare. Ndichitaura kudai so, inini wacho ndinoitwa muvhangeri, kana tiri kuchechi. Zita rekuberekwa ndiDarlington Shungu Chizondo. Nhasi ndina mukomana webass watinofamba naye kuchikwata chedu cheMabvazuva Choral Group, Trimo Nyandiro. Tauya kuzokuzivisai pamusoro pechikwata chedu cheMabvazuva Choral Group. Chikwata ichi chinorova acapella. Chakatanga gore ra2013. Hatine mamembers mamwe akangobuda muchechi Hamba Cook inotungamirwa nababa Bishop Gomo. Vazhinji havana kuzoramba vari munzvimbo imwe chete. Saka patikaburitsa albhamu redu rekutanga, harina kunyatsotambirwa zvakanaka sezvo zvava zvakawandira sekuchechi like. Nhamba zhinji yevanhu vakati fararirei kuburikidza nemabasa, vamwe vakaenda kunana Bulawayo, vamwe vakati. Saka takamboti mirei kuburitsa nziyo dzedu kusvikira mugore ra2018. Ndopatikati, "Varume, ngatisanganei tisumudzire chikwata." Ndopatakasumudzira chikwata chedu. Ipapo takatanga kuburitsa albhamu redu rainzi Vakomana Vatatu. Song yakatambirwa zvakanaka, albhamu iroro rakafamba zvakanaka, vatsigiri vachititsigira. Ndokubva tashingirira tikati 2019 regai tiburitse albhamu, asi rakazobuda riri mu2020. Ipapo ndopakazobuda rimwe albhamu rakanetsa, rakagamuchirwa, rainzi Handizvironge. Aiwa, nyaya yakanga yakanaka ipapo ndeyekuti ukaitarisa kuna vaRoma 7 pa19 yaitaura kuti ndopakabhesera murume uyo achiti kune zvinhu zvatinogona kuita tisina kuronga, but iri mweya yetsvina inotitevera, madhimoni anotitevera. Saka rakatambirwa zvakanaka albhamu iroro. Ndokubva tashingirira tikati, "Ah, ngatifambei." Tikaburitsa rimwe albhamu pamberi pacho rainzi Zvifananidzo. Ipapo takafeature naObert Chari, takafamba zvakanaka muzvifananidzo imomo. Bhuku yacho, mukaitarisa zvakanaka kuna Exodus, yairamba zvifananidzo, saka vazhinji vakarigamuchira. Takafeature zvakare nababa waGumbere paalbhamu iroro. Ibva pana Zvifananidzo, Zvifananidzo ndoyatati tichitaura kuti Mwari vakaramba zvifananidzo. Rakatambirwa zvakanaka albhamu iroro. Ndobva tashingirira tikaburitsa rimwe albhamu ranga rine chekuita nekurondwa. Ndorainzi ani zviya? Ndo patakarondwa paya paya, albhamu redu rakati Ndinorondwa. Ichokwadi, upenyu hwatinorarama tinorondwa. Takagadzira rimwe albhamu rainzi Ndinorondwa. Ndobva tafamba naro albhamu iroro, rakagamuchirwa zvakanaka. Asi gore ratakaburitsa Ndinorondwa iroro, gore iroro takazoita imwe single track yatakaburitsa yainzi Hondo. Song yekuti Hondo yakatambirwa zvakanaka. Yakanga iri nyaya yekungotaura kuti paupenyu hwatinorarama, mukatarisa Jesu Kristu achirarama panyika, akasvika pakutoroverwa pamuchinjikwa. Neimwe nguva akasvika pakubvunzwa kunzi, "Toroverani pakati pavarume ava?" Vanhu vacho vakanga avinga vakashedzera kuti Jesu ngaaroverwe. Saka nesuwo matinorarama, mungave mumabasa, mumafamilies, tinorondwa, tinoramba takateverwa, ende hondo haiperi. Saka takaburitsa single track yainzi Hondo. Haa, tabva muhondo ipapa, ndopa takuvimbisa gore rino manje patakaita launch mai manje, takaburitsa albhamu redu rainzi Ndasunungurwa. Aiwa, tiri paalbhamu iroro, ndo pane masongo anonzi Ndasunungurwa. Takaitora pabhuku yaMabasa, apo paiva nechirema chairarama paBeautiful Gate. Vazhinji vanonakidzwa nokungoverenga pekutanga, but ukaiverenga tsamba yekumberi kwaene amutemberi, paakaponeswa haana kusiya Jesu, akatevera Jesu Kristu akapinda mukereke. Vaimuona ari panze achikumbira sechirema vakatanga kubvunza kuti, "Ko haasi here airarama pamukova wetemberi achikumbira?" Iye akapindura zvakandifadza. Ndo pandakatora nhamba iroro, ndo pandakagadzira song. Akati, "Aiwa, ndini wamaiona, asi ndaita sei? Ndarangarirwa, ndasunungurwa." Saka Ndasunungurwa ndo title track, ndo album redu ipapo. Hande pane imwe nziyo. Imwe iripo inoti Ndibatsirei Kudana. Ndibatsirei Kudana. Tine songo futi inonzi Ndibatsirei Kudana ipapo. Imwe zvakare, Njere dzaSolomon. Ndo patakatsvaga njere dzaSolomon mukurarama kwatinoita. Zvezvo zvatinoita, tinofanira kutsvaka njere saSolomoni akakumbira kuna Jehovha akati, "Ndikukumbira njere ndigone kutamba mhaka mukati mevanhu venyu." Aiwa, tinokuvimbisai dzakawanda matracks ari ipapo, hatingagone kuapedza ese, asi makatitevera muchadziona, ende tichakupai nziyo idzodzo. Isusu sechikwata, donzvo redu kana kuti chinangwa chedu kumhuri yeZimbabwe kana kuti kuvanhu vanorarama pasi pezuva ranhasi ndechekuti isusu sevanhu vanonamata tigone. kuuya pedyo naMwari, tigone kutendeutsa, tibve mune zvakaipa, tidzoke pachinhu chinonzi kunamata, tigone kusunungurwa pauipi hwapanyika uno, because nyika yatiri kurarama nhasi izere neuipi. Saka sechikwata ticharamba takamira, ticharamba takashinga pakuparidza, pakushingaira, pakuporesa kuburikidza neivhangeri. Ndinotenda. Unoziva here kuti nziyo ndokwatinobatira vazhinji, nekuti unogona kuridza nziyo mubhawa, munhu wototi ah, oh, kuna Mwari kunoitwa zvakati. Saka chimwe chikamu chekuparidza nekusimudza futi zita rekereke, chimwe chikamu zvakare izvozvozvo, kuti kereke inenge ichitotendeuka, vanhu vachiuya kuimba yaMwari, tichinamata Mwari kuitira upenyu hwaunotevera kana tasiya hwepanyika pano. Amen.